Ndine umwe mutedzeri wangu wandinosiya pamba, inini ndiri kushanda koino kumusoro. Ndati mutedzeri wangu andifonera kanzi ah, inini pane nyaya dziri kunetsa kuno kunyaya dzemabhiki. Eh, munhu uyo atanga futi. Akamboita. Taitaurira. Kana atanga futi. Akamboita. Akamboita. Mari. Eh, eh. Ari panapa so. Vakanzi munhu uyo atanga futi munhu uyo atanga futi nyaya dzake dzimwe dzewana. Ndovanenge ta alright. Ndosaka imimi chimbogarai pasi chimboenzanisanai. Then mukama izvi mungamanzwisana mozodini mozonitaurira kuti ndazwisana zvakadai so. Wagarisana pasi. Then output yacho kanzi hapana kunzwisana kwataita uyu munhu uyu atobvuma nyaya yake itori pachena. Iri pachena nyaya yake. Ndovanenge ta alright. Ndosaka tiri kuzomuda pamwe chete nevana vacho pamberi peruzhinji vanhu vese takadaidza vanhu vese meeting vakauya mamwe mabhuku akanditenderedzawo futi inini vakauya vanhu vekwa papaine vanhu vekwamutekwe vekwabika inagonda yacho nevamwe vakagomozakidzawo mwanga waripo wachibva ngo wachiteererawo nyaya yacho iyoyo ndobva ndati ikataaraiti but isusu ka iveive masununguri nekuita nekuita kwaita inini handichagoni hangu kuti ndodini ndogarisana nemi ive zvino ani udzoke kupi kwawaigara nekuti ini ndagara takandonetsana inini handichaita kana paine kuti unobvumira nezvazvo here tava kunyorana pasi tanyorana pasi akabva atosaina right ndobva ndikati uri iweiwe kana uchiziva kuti ndisabva uri kuda here kuti nyaya yako kana kuti uda tiende mberi zviri uri uri open unotaura then tokupe tsamba kuti isu taenzanisa vanhu ava kusvika pakadai so but iye atienza iende mberi then vakuru vari kumberi vanodii vanoitwa carry on nayo yati kunzi ah alright ah alright ndakuenda alright right vangosaina tangoti nyaya yapera then chipinduko ngicho totoona takupiwa masamonsi Pana amboti hey, 9 years muri kugara naye here? Eh, murume wangu. Murume wenyu. Ah, nyarara mani. Iwe uri mwana wamai wakashaika here? Murume wake. Inini ndini murume ah, murume wangu. Ndiwe mai masunungure. Eh. Makaonana kupi nemurume uyu? Kuno nyamaropa kuno. Akauya sei? Uya sei? Kuno kutakati apa. Alright. Mwana wangu ari grade seven. Ari grade seven akauya achitsanangura kuti mama isadzingirwa. Ndikati wadzingirwa nani? Ndikatomuona ndotomuti bamnini kuyera warume yaona mhepo. Ndikati paine abamnini masunungure. Ndikati akudzingirira ndibvepi? Paitobva kuchikoro nhasi ma 3 awanonono wari 2 ndaisona vanononoka kudzingirira. Ndikati ah mamutuka here? Zvikanzi hatina kumutuka. Iye anga ari kuenda kusagona. Awo wana wakuenda kumba. And tatopesana pano neapo. Abva atanga kutenda kutidzingirira. Awo bva atanga kumhanya wati 2. Bva anoisa motobheki yake pamakuwa. Manyasiri ndio maanosiya motobheki yake kugara kwete. Bva nawo. Nawo pane pari kuitwa chikoro paNyadomba. Ndo paakazodzokerera. Bva atanga kudzokera kuya kutora motobheki. Oh, zvikanzi ehu. Ndikati tiri tuna kai. Apa ndaudza mbuya mai Blendis. Toita sei? Ndikati ah, ngatiendei kwasabu. Totaurire sabu. Vana vedu vakuramba kuenda kuchikoro. Atibatsire. Tienzanisane. Takaenda kuti tienzaniswa yebhara. Handina kuziva kuti mboyo dafuka nekuti mangani. Vamwe wacho. Inini mwana Inini mwana wangu grade seven. Baba chokwadi pamberi pendasi. Inini mwana wangu grade seven. Neuyo Vakauya vanti ah mama ndadzingira ndibangu vakarasiswa. Uyo ari Eh, ndisisi wangu. Vanzi mai ndadzingira ndibangu baba manje. Akudzingirai sei mamuripi? Zvanzi ah ngati kwamanhari kwa pamine paBernard Nyauto ndo patati tasangana naye ari kutanga kudzoka kusagona. Patanga baba foni yake patasangana naye. Saka patangopinda mberi make tangoswera tapinda mberi make vatanga kutidzingira. Tanga kumhanya tikati anga kutamba nemi here mai kutamba munhu anga akatopinda kutodzingira maita mhanya. Tamhanya kudai tasvika pane mota ava apfuura vatosvika pane chikoro. Oh, zvakambondibata ndikati ndiende komubvunza ndikati ah mukadzi ah mbuya tiite sei sei wana izvi vautadzingirwa ndikati ah tisambe totore sabhuku muri zvaona sei wana vaite sei but ndakasabhuka sabhuku indi chibonyarara kuti arozvita chete sei chabatika chobva ndanyarara vaya vadzingira futi yekwa kwachipira dzingonzwa futi tabukataiwa kushambani vaya vadzinga kuti kwachikukuri mukumbi mudhuze mubroad point mupemberero ndopanyaya payakazobuda manje. Awo. Mwana wangu tingonamata sungano, tainamata sungano zuva racho kwavaita rufu kwahondo. Saka wena bvaenda kurufu kaindibva ndine uyo mukomana, ndati kuendepi kuchechi? Ndatoibva nziendako kuchechi nemusoro ndikoni. Mwana bvaenda, aenda kuchechi kwai maita pahandasvika pabhiriji panyakama, vaona samasununguro ari pane mudhudhudhu wake. Vati achipinda chipira hesi, uri kuendepi? Kuenda kuchechi. Nezvuri kuenda kuchechi, ungobva wasvika apa, wapindako muchechi, iwe nako haripo kuibva nzakabva andoramba arindomhanya kuenda kuchechi. Vasvika pachechi paya, kutoonana samasununguro wake kuti ati uibva nzibva ati muchechi haana kupinda. Saka apa atosvika pachechi paya pa bvadzingira ibva ndikutendedza chechi, bvadzika pachechi paya, bvadimbudzira rodhi yanga ane mudhudhudhu ndiwari umhanya kudzingirira vanhu, bvadzika kuuya kusvika kurusaro. Samasunungure bvatenderera ngerodhi kutimbidzira mwana manyakama kuti ndikubate mupopomo, bvasvika.